Sezvamuri kuona muri Zimbabwe tasvika mumusha weKwadzana extension uko kune chiitiko chinorwadza kana kuti chinosuvisa chakaitika mushure mekunge vana vatatu vashayikwa asi vakazowanikwa mitumbi yavo iri mubhuti remota. Saka tasvika mumusha weKwadzana extension panhamo kuti tinzwe zvizere maererano neurongwa. Sekuona kwamuri kuita kumashure kwangu, vana vairi vaigara paimba iyi panova pari kuimbwa, then mumwe chete aigara pane imba iyo yekutanga iyo pane jurahoro rine mabhaubhu. Chinova chiitiko chinosuvisa chinorwadza chatawirwa nacho semhuri yeZimbabwe. Ngatirambe tichiona zvizere, tichiona maererano neurongwa huri kuita kuti vana vange vachiradzikwa. Takamira sechechi yeBethesda Apostolic Church inotungamirirwa naBishop Annie Manhango. Urongwa hwedu zvazvino izvi tiri kungochema vana vakabatana pamwe chete. Taona sekuti hazvina kunaka kuti tivaparadzanise mushamwari wavo sevana vakafa vari pamwe chete vari mukutamba kwavo. Saka sechechi tiri kungotakura dambudziko racho tiri pamwe chete. Saka iko zvino izvi tafambira nyaya dzacho kumapurisa, tichifambira nyaya dzemapostmortem. Mapurisa akativimbisa kuti postmortem inogona kuitika musi weMonday. Saka tiri kutarisira kuti vana vedu kana postmortem yaitwa musi weMonday vachachengetwa musi weChipiri kunzvimbo yatichazokuzivisai mukunge tichifamba hedu tichienda. Ndofunga ndourongwa hwatinahwo. Tinoziva chiitiko ichi chiitiko chinorwadza zvichiva chichikatyamadza mhuri yeZimbabwe. Saka maona tasvikawo kuti tinge tichiona kuti zviri kufamba sei. Pane here vamwe vari kuisa serubatsiro kuti nhamo iyi inge ichitakurwa? Zvekare shoko ramuinaro kumhuri yeZimbabwe maererano nezviitiko zvakadai semakereke ndeyekuti kudini? Shoko randingade kutanga naro zvikuru kumakereke nderekuti kubatana isimba. Taona kubatana kwakasimba kwakanyanya pakati pechechi yeBethesda Apostolic Church nechechi yeZayoja yanga ichitungamira basa remumwe mwana akashayika muchiitiko ichi. Taona kubatana pamwe chete, tichibata basa tiri pamwe chete. Taona rutsigiro rwakanyanya kubva kune mamwe machechi akasiyana. I can mention Seventh Day Adventist sechechi iri padhuze nepanzvimbo pakaitikira chiitiko ichi. Zuva ranhasi vatozvipira kuti havakwanisi kunge vachinopinda chechi, asi vatora nguva yavo vakati vanoda kuuya vaswere vainesu vachichema nesu pano. Zvekare mushoko rekubatsirwa nenyika yeZimbabwe tabatsirika muzvinhu zvakawanda. We have seen masocialites vachiuya vachisvika panzvimbo ino, the likes of Anamai Titi vasvika in the morning vakasvika nerubatsiro rwavo. We have seen the likes of Madam Boss vasvika vakamira nesu. We have seen the political arena, the councillors were here in the morning vakauya nechikafu kunodyiwa panhamo, vari kuchema nesu, vari kumira nesu zvine simba. Tinotenda zvikuru, tawana rubatsiro rukuru kubva kuNyaradzo Funeral Services ndoyo yakutitakurira basa rese irori mukuremerwa nemukuomerwa. Nyaradzo yazvipira kuti itakure basa irori. Sekukudzai kwataita hama vadiwa tiri panhamo ipapo, tagona kusangana namai vakamirira vanamai mucommunity yeKwadzana extension parufu rwevana vatatu vakatisiya. Vanonzi Mai Josephine. Mama, tine urombo zvikuru nechiitiko chinosuvisa ichi charwadza mhuri yeZimbabwe. Mungatitsanangura here urongwa sana mai maererano nechiitiko ichi? Maitsa basa, tine kusuwa kukuru, tiri kurwadziwa, zviri kudzimba mwoyo. Ininiwo ndiri mugari wemuno umu, ndinoitwa Josephine Mutongi, Josephine Jessica Mutongi. So ndiriwo mune rimwe gurupu randiri rinonzi Pamushamwari Wedu repaFacebook. Taronga semadzimai kuti timbobatanawo seZimbabwe yese zvisina kumiririra Kwadzana extension church. Tiri kumira semadzimai ese ari muZimbabwe, vese vanokwanisa. Toda kuti mangwana rive zuva rekuya kuzobata maoko, tibate vana mai vakaitawo sesu, vane mbereko dzarasirwa pasi nenzira inorwadza. Tikurwadziwa.
Saka tinogara tichiona paTV nekune dzimwe nyika dzinobatana zvisingaiti. Saka tafunga kuti isusuwo tibatane saizvozvo sezvinoitwa kana kuSouth Africa uku vano padhuze neSAPA vanobatana pakaitika chinhu. Isu toda kumbobatanawo semadzimai ese emuZimbabwe, tiuye tibate maoko kuti tiratidze the world mutsindo wekuti tarwadziwa nezvaitika. Hakuna mai anofanirwa kushaya mwana wake kana kuluza mwana wake nenzira yakaita seyakadai, yekuti tinofanirwa kutya makomuniti edu atinogara. Isu takakura tichitamba murodhi, takakura tichitamba hwishu, tichitofamba tichitoenda kunotsvaga checheni mugomo totodzoka kumba. Hatifanirwi kuita nyika kana komuniti inotyisa kuti vana vange vari free munyika mavo. Vana vanofanirwa kunge vachifara. Vana mai zvakakosha kuti mutarise vana, asi tinoda kuti nyika yedu ive nyika ine rusununguko kuti vana vange vachitamba zvisina matyira kuti pane zvichaitika sezvaitika kudaizvo. Saka mangwana taronga kuti 11 kubva na11 AM tichasangana paKuwadzana Extension 10 off semadzimai ose. Taronga kuti tichange takapfeka white nekuti vana ava vagurirwa upenyu hwavo padhuze. They were just innocent angels. Tichitomboda kupfeka black asi taona kuti toda kufaitsira vana ava vave ngirozi akapara mhosva iyi. Kana paine zvakaitika kwavari zvichenese nzira, vana ava kwasikire vawanirwa justice. Vana ava vakwanisewo kuti akazviita zvifumuke zvibatwe nguva iripo, vasawane mukana nenguva yekutiza kana kupukunyuka pamhosva yavakapara. Nekubatana kwedu nemasozi edu nespiriti yedu semadzimai, madzimai ane mbereko, tiri kubatanidza mbereko dzedu tichichemera vana ava. Mangwana Kuwadzana Extension muna Blair Road tichafamba tichienda kunobata maoko. Saka tasarudza kuti umwe nomwe achauya nechema yake, kuchaiswa mabhaketi tichisvika panzvimbo. Munhu weizwisira chema yake, hapana anobata mari yeumwe. Mari yatangotendera kuti tigonge tichiibata imari dzevari kudiaspora dzese dziri kutorwa mascreenshot dziri kuiswa pagroup. Tataurana natete, tataurana namama, tataurana nababa, tavazivisa nezvechirongwa neyatinayo tatovaratidza kare. Saka vachange vachiipiwa. Tasarudza kuti inge ichiiswa panzvimbo imwe chete sezvo vari vana vatatu igogovaniswa equally. Taona kuti tatambofunga kuti mari yacho ipiwe mubereki nomumwe nomumwe, asi taona kuti vamwe vanhu vanogona kuzongoramba achingopa mubereki mumwe chete, asi tinoda kuti mari iiswe pamwe chete yosheyiwa accordingly. Ndo initiative yatauya nayo semadzimai ese ari muno muZimbabwe nemamwe madzimai ari kunze kwenyika. Takamirira paushamwari hwedu. Zvichakadaro vehukama, hama neshamwari vachakaungana mumusha uyu weKuwadzana Extension apo vachinyaradza vabereki vakarasikirwa neupenyu hwevana vakazowanikwa mitumbi yavo iri mubhutu remotokari.